mangwanani akanaka mhuri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Meseji yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muke muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 37 years ekuberekwa. Ndinoda kukuudzai zvose izvo zvakaitika zosvika marriage yangu ichizoparara. Ndainge ndisingatozivi kuti mumwe mukadzi wandainge ndowirirana naye uyo ainge achigara kumalocation isu tainge tichigara kumaprazi ainge achitorwadziwa nekalife kandainge ndichitoraramawo nemurume wangu. Ndaitofungidzira kuti I had found a big sister. Tainge tava kutoita zvimabusinesses tose uye zvekare tainge tava kuita zvekutengesa hembe, taihoda hembe tichitengesa. Ndainge ndisingatozivi kutoti kunzoko kune vamwe vanhu vanotongorwadziwa nekubudirira kwevamwe vanhu, uye zvekare munhu kana arwadziwa nekubudirira kwako anokwanisa kungoita zvimwe zvinhu zvekuti iwe aumbofa wakazviona kuti munhu ari kutorwadziwa neni kusvika uchizotorasikirwa neupfumi hwako hwaunenge wakazviunganidzira. Zvakaitika ipapo murume wangu ainge asingadi kuti ndinge ndichisocializa. Saka kumaprazi mukomana chilife chekuprazi chinobowa because munenge mungori mumaprazi, hakuna kwekuti unokwanisa kumbobudawo uchiti ndava kumboendawo out. Hakuna kana masupermarket, hakuna kana marestaurant, munenge mungori mumaprazi chete. Saka chishuviro changu chainge chiri chekutiwo ndipote ndichiendawo out nemurume wangu. Taitotiwo kana kuri kunzi inenge iri month end, kana tikatopindawo mudibhonius kungotenga kapizza small kana kuti medium, it will be a big achievement iyoyo kwatiri. Ndo hwainge huri upenyu hwatainge tichirarama tiri mumaprazi, but kutambura tainge tisingatamburi. Murume wangu iye ainge ari munhu uya wekuti aiti kana akabata mari akakubatira kana 100 rand, 100 rand iyoyo waitoona kutoti yazvechokwadi mari iyi yashanda. Saka ainge atori nechipo chake chainge chiri paari chekuti ainge asingapfachure mari. Mukoma takabva tachizoshanda tikatenga stand, tikatenga motikari. Panguva yacho iyoyo ndainge ndava kuwirirana nemukadzi wekulocation. Nemukadzi uyu takasangana pane rimwe sowe mushure mekunge ndambonetsana nemurume wangu. Saka ndakabva ndachizoti ndava kuda kumbotsvaga vamwe vana madzibaba vanokwanisa kundibatsira, because vana madzibaba vekuno kumaprazi vanhu vanotoziva kuti ndiri kunetsana nemurume. Saka it's obvious kana ndikaenda kwavari vanenge vachingoshandisa nyaya dzemakuhwa vasina chiprofita chechokwadi chavanenge vachindiudza. Saka ndoda kuti ndinge ndichimboenda munzvimbo yekuti maprofita emunzvimbo imomo vanenge vasingatondizivi. Saka ipapo mukomana ndakabva ndachizoenda mulocation ndokubva ndachizobatsirwa nevamwe madzibaba mushure mekunge ndapiwa mafone numbers avo. Ndakati ndapiwa mafone numbers avo ndokubva ndaenda kwavari. Vaiva munhu ainge achiwandirwa. Saka ndakasvika pamba pavo ndikabva ndaona kutoti vainge vatori nevanhu vavainge vachida kutanga vabatsira vainge vakawanda. Takati tiri mukiu takagara zvedu, ndipo apo pandakabva ndachizotanga kutaura nemukadzi wekuzondigadzira. Takatanga kutaura tose tikakurukura kuzosvika achizondiudza kuti iye ainge achito zvimabusinesses, ainge aine zvimabusinesses zvake zvaainge achiita zvekutengesa hembe. Saka ndakabva ndachizomuudza kuti neniwo ndainge ndichida kuitawo business iroro rekutengesa hembe. Akabva achizonditi kana ndichida aikwanisa kuzopota achienda neni uko kwavainge vachinohoda hembe. Ndikabva ndachizotanga kuwirirana naye. Kubva zuva randakatanga kuwirirana naye murume wangu ainge asingatodi kuti ndinge ndichiwirirana naye mukadzi iyeye, asi sezvisinei mukoma ndaitoona sekunge ndainge ndichida kudzoswa kumashure nemurume wangu. Saka iye aitongondishora nekuda kwekuti ndainge ndichishanda mumaprazi. Asi musi uyo waakazouya kukomboni kwatainge tichigara, mukoma akatoshamisika kuti tainge tichitogarawo pamba painge pakatonaka. Asi hufriendship hwedu chandainge ndichiona ndechekuti ndaiti kana ndikauya nemaideas
aindiudza kuti zvose zvandinenge ndichida kuronga zvinenge zvakafa, but zvaanenge aronga iye ndo zvinenge zviri right. Akatanga kundikontrola mukoma zvekuti kana mumba ndainge ndava kusateerera aitondiudzira zvekuita zvekuti mamwe maweekends ndaitobva kupurazi ndotouya ndozotorara kumba kwake, because ndainge ndakamuudza kuti murume wangu haasi flexible, haadi kuti ndinge ndichimboshanya. Akabva anditi murume wako ukanyanyisa kumujaidza unotofanira kuti unge uchiita zvinoita. Saka mukomana chandakabva ndachizotanga kuita stubborn, takabva tachizotanga kutamba round. Saka akazonondigadzira ipapo tainge tava kutamba tose round. Nyaya iyi ndakatomboiudzwa tatomboenda kumusha. Saka nekuda kwekuti muzukuru wemurume wangu iye ainge akambotsvakira murume wangu girlfriend, ndikatozvibata kuti ainge aine girlfriend ainge akatsvakira murume wangu. Saka ipapo muzukuru paakandiudza chiprofita ichocho chekuti mune shamwari yenyu yamuri kuwirirana nayo, mukadzi iyeye munombozviziva kuti muroyi here, ende ari kukugadzirai, anotorwadziwa kuti sei makatenga motikari yakanaka kudaro, nekuti muri vanhu vanoshanda mumapurazi. Tainge tiine Nissan Navara yedu yatainge takatenga mukoma, apa yainge ichiri mbishi zvokuti vanhu vazhinji vaizotoshamisika kuti tiri vanhu vanotogara mumapurazi nekuda kwemotikari yatainge takatenga. Ende motikari iyoyo tainge takatoitengeserwa neumwe murungu, even though yainge yakadhura, but ainge akatipa maconditions ainge ari nani. Saka vanhu vazhinji vaitoshamisika kuti makazvigona sei kuti mungasvika pakutengawo motikari yakanaka kudaro. Saka mukadzi iyeye mukoma kubva zvaakazozviziva kuti tainge tiine Navara yedu yatainge tiinayo, aishora achiti Navara makaita mistake, hadzisi motikari dzinotengwa nevarombo, imotikari dzinongotengwa nevanhu vanenge vaine mari dzavo, plus old model. Ungaswera muchitenga maNissan Navara motikari dza19 gocha nhembe, motikari iyoyo ichakunetsai, muchaona kuti muchaburitsa mari yakawanda sei. Kunyange patakaenda kuZimbabwe mukoma, murume wangu iye ainge asina much experience, ainge asati akambodriva long distance. Akandiudza zvakawanda mukoma zvekuti ndainge ndisisina kana belief yekuti tingasvika kumusha nemurume wangu achitoti murume wenyu achakuurayisai. Hakuna munhu anongotanga kungodzidzira kudriva obva atoti ava kuda kutoenda kuZimbabwe nemotikari. Dai matsvaka umwe driver, kana kuti dai mati ndikutsvakirei driver plus motikari yenyu kuti munge muchizosvika kuHarare munotofanira kutoti munge muchitobata kana 20,000 yefuel chete, because motikari iyoyo inodya fuel zvisingaiti. Saka mukoma tainge tava kutongozvionawo sekunge tiri vanhu vakatobhaiza nekuda kwekutenga kwatainge takaita motikari, zvekuti murume wangu akatomboti andei tinoitengesa, but price yatakazoudzwa takazoona kuti zvainge zvisingaiti. Saka ndaiti pose apo pandinenge ndanetsana nemurume wangu, mukomanashe ndaitomurota achiuya kwandiri obva anditi iwe huya mani, handei musiye murume wako. Aibva achizondipa wigi, imwe wigi iyo yaainge achiti pfeka wigi. Ndaiti kana ndatora wigi iyoyo mukoma, ndaibva ndachizotoona kutoti ndinenge ndatoshanduka kuita imwe mhuka yandisingakwanisi kurondedzera zvainge yakaita. Ndobva ndatotanga kutofamba naye tichitopinda mudzimba dzevanhu tichidya kana nyama dzevanhu. Saka patakaenda kumusha ndichizoudzwa nemuzukuru wemurume wangu kuti shamwari yangu iye ainge asina chakanaka chaainge achishuvirawo mukupenyu kwangu, ndakaramba nekuda kwekuti ainge akambotsvakira murume wangu girlfriend. Ndokubva ndati uyu muzukuru uyu anopenga, anofungidzira kuti ndiri mwana akaberekwa nezuro. Handiti anozviziva kuti sekuru vake havafarire kuti ndinge ndichiwirirana nefriend yangu. Manje ini ndinowirirana nemunhu wandinenge ndichida kuwirirana naye. Takazodzoka mukoma, tadzoka pane paakabva achizondikumbira mari. Akandikumbira mari kuti kana murume wangu akandibvunza kuti saka iwe unoona zviri normal kuti munhu anogara kumalocation angakukumbira 50 rand mukoma. Akandikumbira 50 rand akanditi ainge achida kuti ndinge ndichimukweretesa 50 rand. Ndikabva ndati it is okay, but tichazosangana mutauni kana zvichiita, nekuti
ndainge ndisingaoni sekunge zvainge zvichimeka sense kuti angadhiraivha nemurume wake kubva kulocation kwavainge vachigara. It was about 40 something kilometers kubva kulocation kuuya kumapurazi kwatainge tichigara. Saka handina kuona sekunge zvainge zvichimeka sense, but mukoma nashe usiku ihwohwo vakadhiraivha mukoma vakauya kupurazi kwatainge tichigara. Vakazosvika pamba, it was somewhere kumapast 11 ndipo pavakazosvika pamba akati ainge achida 50 rand. Zvinova zviri zvinhu zvakandishamisa kuti munhu uyu nemurume wake vangafamba kubva kulocation vachiuya kuzotora 50 rand. Kana murume wangu akandibvunza kuti iwe uri kuzviona sekunge zviri normal here kuti vanhu vangauya kuzokukwereta 50 rand kulocation kwavanogara ikoko, unoreva kuti havana here umwe munhu wekuti dai vamukumbira mari vangadai vapiwa 50 rand. 50 rand haisi mari yakawanda, but mukoma nashe ndakatotanga kutotuka murume wangu zvisingaiti. I guess maybe dzainge dziri mhepo dzisingadi chakanaka. Ndakamutuka mukoma nashe, tikanetsana tikatorovana, vanhu vari munzira vachiuya vakazotosvika tatorovana mukoma kuda dzainge dzitori mhepo dzisingadi chakanaka. Akati auya mukoma ndokubva ndamupa 50 rand iya ndokubva achizoenda. Kubva zuva iroro mukoma nashe iro randakamupa 50 rand nemurume wangu tainge tonetsana every day, each and every day tainge tonetsana. Murume wangu aikwanisa kungotanga kana dzimwe nyaya dzekuti ndaishaya kuziva kuti saka ari kuda kuti ndige ndichimuti kudini. Aikwanisa kungonditi ina handionese kunge vana vangu tobva tatotanga kutonetsana. Ndichimuti saka uri kufungidzira kuti ndakakuhurira. Ndo hwainge hwava upenyu hwedu mukoma. There was no more peace mumba. Pandakazoona kuti mhepo dzinosimuka, nerimwe zuva mukoma takangoti takangonetsana nekanyaya kadiki diki, ndikatoboekana. Ndakangotora shuga mukoma ndokubva ndavhura paya panodirwa fuel, ndikabva ndadira shuga imomo kuda kapu yose yeshuga yandakadira. Murume wangu akazongobudawo nerimwe zuva akazondifonera achindiudza kuti motikari yainge yastaka. Ina handina kutaurawo kuti ndainge ndakadira shuga motikari mukoma nashe yakazoendeswa kwamakanika, vakabva vati injini yainge ichida kugadzirwa. Apa mari dzavainge vachitaura mukoma takaona kuti tainge tisingatombo afodi kuzoigadzirisa motikari iyoyo. Takamboedza kushingirira mukoma asi takatadza kuti tinge tichireza mari dzainge dzichidiwa kuzosvika tichizoitengesera murungu uyo watainge taendesa motikari kwaari. Apa varungu vane chitsotsi, ndainge ndisingatozvizivi kuti varungu vane chitsotsi chakadaro, because ipapo vakabva vachizotichaja mari yestorage mukoma. Takati tava kuda kutora motikari yedu taona kuti mari dzaainge achiti ofa, mari dzacho mukoma it was close to nothing. Fungai kuti ainge achitiudza kuti paNissan Navara mari yaikwanisa kutipa yainge iri 13,000. Tikati iwe 13,000 motikari yainge ichiri kuzvinzwa kudaro. Mukoma 13,000 iyoyo takazotozvidemba kuti dai hedu takaigamuchira, because takazopiwa 7,000 pamotikari yatainge takatenga 92,000 rands, tikazopiwa 7,000 rands. Nyaya iyoyo mukoma ndinoti kana ndikaifunga dzimwe nguva ndinotanga kubvunda nekuda kwestress, nekuda kwezvakaitika ipapo. Mukadzi yeye akandigura kunorira, ende kusimuka kwacho kuri kutonetsa. No matter how hard I try, murume wangu ari kwaari ikoko ari kungotambudzika. Ininiwo ndiri kwandiri kuno ndiri kungotambudzika still. Akandigona mukoma, handifi ndakazvikanganwa zvaakandiita. Saka ipapo mukoma nashe ndakabva ndachizongoti kumurume wangu, hapasisina zvatinokwanisa kuita apa, tava kutongogamuchira mari, because vakazotiburitsira bill vakabva vati sezvo motikari yenyu yagara
pano kwenguva yakareba inofanira kuti inge ichibhadhara storage. Tikabva tati storage, hatina kumbogara takasainirana pasi nyaya dzestorage. Akabva achizobuditsa rimwe bepa iro raakatisainisa, takafungidzira kuti bepa iroro mukoma musi watakarisaina rainge ringoriwo bepa rekuti tinge tichizokipa motikari yedu safe. Hatina zvakawanda zvatainge takamboverenga nekusazivawo mukoma kuti varungu ndizvo zvavari, vanokutorera property yako so easy mukoma kutoitorerwa motikari. Saka ipapo takabva tachizoratidzwa apo patainge takasainirana pasi kuti motikari yaifanira kuti inge ichibhadhara storage. Apa yaibhadhara storage mukoma mari yakawandisa each and every day, zvekuti taikwanisa kuzototenga kana mamwe maNissan Navara matatu nekuda kwemari yestorage iyo yavainge vakacalculata ipapo patakasainirana pasi, asi hatina kunge takaziva kuti ndo zviri kutoitika. Saka akabva achizoti iye ainge achitotinzwira tsitsi, saka ainge achazotipa 7,000 mukoma. Takafungidzira kuti ainge achitamba mukoma, ndokubva atoti ainge achida bank account, ndokubva tamupa bank account akabva atotransfer 7,000, motikari ikaenda mukoma. Murume wangu akachema, akapfugama pasi akachema, ende zvekuita ipapo painge pasisina. Motikari yainge yatoenda, yatakatenga kudhura, yatainge takashandira gore rose, asi ikatongoenda ne7,000 rands, zvekuti takashaya kuziva kuti toita sei kana vanhu kuti tinge tichivaudza vanhu kuti motikari tainge tisisina. Takaona kuti zvainge zviri ndani kuti tinge tichitongonyarara kuti motikari ichiri kwamakanika. Ungaudza sei munhu kuti wakazotengesa motikari yawakatenga kuma 90 something thousand, motikari iyoyo wozoti wakaitengesa ne7,000 mungomanashi. Mushure mekunge motikari yatengwa, ndipo apo pandakazoreceiva message kubva kumukadzi iyeye. Ndo zuva randakazoziva kuti ichokwadi chainge chakataurwa nemuzukuru kuti mukadzi wandainge ndichiwirirana naye ndiye ainge achitondigadzira, ainge akarwadziwa nekuda kwekuti tainge tiri vanhu vainge vachigara mumaprazi. Apa tainge tichitoita urongwa hwekuti tainge tichida kuzotobuda muno muAfrica kuti tinge tichizoenda kumhiri kwemakungwa. Saka zvinhu zvakamurwadza izvozvo kuti vanhu ava vari kuronga sei upenyu hwavo yeti ivo vachishanda kumaprazi. Saka takabva tachizotanga kunetsana pafoni. Takangonetsana nekanyaya kadiki because ainge ava kungogara achindipa pressure yekuti ainge achida kuti ndige ndichiuya kulocation. Saka ndakamupindura, ndichaziva kuti ndakamupindura kuti kudii. Mukomanashi zvaakazondiudza ipapo akandiudza zvose, ndikangoti ndipo pandakabva ndachizoziva kuti zvechokwadi ndiye ainge akandigadzira, akandituka, akandishoropodza, akanditi hey, ndiri bharanzi remumaprazi. Saka murume wangu akazoona mamessages iwawo saka asingakwanise kundiregerera murume wangu, because pane nyaya dzakawandisa dzakazotaurwa ipapo zvekuti murume wangu akarwadziwa, akangotora chibhegi chake ndokubva abuda akabva achizoenda kumusha, akatombopotsa azviuraya mukoma nekuda kwenyaya iyoyo. Saka ndinongoti please be careful mukuwirirana kwamunenge muchiita nevanhu. Always be careful, plus usava munhu wekuti pane zvose zvaunenge uchironga nemurume wako, kana wava shamwari dzako obva watanga kutaura zvose izvo zvaunenge uchironga, nekuti zvechokwadi hauzivi anokufarira nemunhu asingakufariri. Mukadzi iyeye mukoma aindibvunza, iye ainge asina kana chimwe chete zvacho chaimbondiudza pamusoro pezvose zvaainge achironga muupenyu hwake. Taiti kana tichitaura pamafoni, ndini ndainge ndichingomuudza chete kuti gore rinori tiri kuronga kuita chakati nechakati, tiri kuronga kuita chakati nechakati. Iye ainge asina kana anything mukoma chaaimbondiudza. Akasvika pakutenga imwe motikari nemurume wake kuZimbabwe yainge yakanaka chaizvo. Ndakazotoita zvokutoziva kuburikidza imwe friend yake yekulocation aisa motikari iyoyo pastatus. Ndo pandakamubvunza kuti imotikari yani, akabva anditi imotikari yaMai Grace. Ndikatoshamisika ndikati saka kana vanhu vachiita zvinhu vanoita zvinhu zvavo in secret, but isusu vanotimbunyikidza kuti tinge tichivapa update mukoma.
aitoda update yekutoziva kutoti nemurume wangu taita sei, tarara tose here, uye zvekare tarara tadyei. Aitondibvunza every day kana ndava kubasa, aingondifonera tichingoita like makuhwa, ende nguva dzake zhinji dzainge dziri dzekungondibvunza kuti saka nezuro makazvifambisa sei. Ukuwa murume wangu mazuva acho iwawo ainge ava nesystem yekuti taiti kana tava kuda kunorara tose paya, sikarudzi yake aishaya simba mukoma, totally kushaya simba, zvekuti tainge tava kungorarama sehanzvadzi nehanzvadzi, nekuti aiti kunyangwe akada kuzama kupinda mandiri waitoona kutoti zviri kuramba, ndaizotokumisidzira ndatoramwa. Saka murume wangu pane pamwe paakatombondiudza kuti ndiri mukadzi wandiri kurota, mukadzi uyu wandiri kurota anoita sekunge munhu wekuziva, anongoti kana akauya kwandiri ndikangorara naye ndinenge ndisisina kana shungu nekuda kurara newe. Saka nekuda kwekuti ndainge ndakambobata mamessages mufoni yemuzukuru patainge takamboenda kumusha, ndainge ndava kungoti kwaari kana akataura zvaanenge ataura, ndaingoti mungagoita mafeelings neni sei, nekuda kwekuti magara muri munhu ane mahure ake. It's obvious kuti pamunenge makarara neni, kana mukangofunga mahure enyu, zvimwe kuda mahure enyu anokunakirai kudarika kunaka kwandinoita. Saka ndainge ndisina kana chandainge ndichada kunzwisisa. Saka mukadzi wandainge ndichiwirirana naye ndozvaaiita izvozvo, aingogara achingondibvunza chete kuti nezuro makazvifambisa sei. Iye ainge asina kana chaaimbondiudza. Ndaitombosiva kuti nemurume wake vanoita bonde vachishandisa mastaira api, asi inini ndaimuudza zvose kusvika pakumuudza nesaizi yenhengo yemurume wangu. Ndaingotiwo zvimwe kuda inyaya dzatiri kungoita semabest friends, but kubva ipapo ndakazodzidza chidzidzo. It has been a long time mukoma, nemurume wangu tinotaura. I still love my husband, but zvakaoma mukomanashi. Kwandiri ndinotoona kutoti kunyange ndikabata mari yakawanda sei haishandi, asi kumashure kwese uku ndaiva munhu wekuti kana ndikabata mari ndaikwanisa kutoronga nayo mari iyoyo, but handizivi kuti zvimwe kudawo nguva yacho yakadarika, ndangovawo munhu wekuti ndinongonzvengwa nemari. But I won't give up, I am fighting for my own children. Chinondirwadza ndechekuti baba vangu inini vainge vachishanda mumayadhi, zvekare naamai vangu vainge vachishanda mumayadhi, iniwo ndinoshanda zvekare mumayadhi. Tainge tatombova vanhu vainge vasumukira nemurume muupenyu, zvekuti tainge tava kutoda kutovhura supamaketi yedu mumasvingo, but takabva tachizodona kusvika palevel rekupedzisira. But I am fighting for my children. Handidi kuti vana vangu vange vachizotambura. Ndini ndichagumisidzira mudzinza rekwedu kuita house girl. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ndini ndaimuudza zvose, iye mukadzi wacho iyeye haana kana chimwe chete zvacho chaainge achimbondiudza pane zvose zvaaiita mumba make, maplans ose aaironga nemurume wake. Makamboitawo friend yakadaro here, yekuti iwewe ndiwe wega unenge uchingoudza friend urongwa hwako, iye anenge asina kana urongwa hwaanenge achimbokuzivisa? If so, you can come to my inbox and then you share with me your own side of the story. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.